zvapo toita sei Musha waenda kupi? Kwachienda Mbuya kwaRusaro village 7. Saka ndopakabva zvanzi zvonizvo mukadzi wako takuita sei takuchimuudza kuti ndozviripo, ndopandakashedzwa. Ndokubva ndaenda kupaipaya pawangu wakaungana sedare rawo. Ndasvika paipaya ndobva wakabva wandiudza kuti mukadzi murume wenyu atakuda chi akuda mumwe mukadzi, asi iwe wati handikurambi, ndikukudai mese makaita sei makadaro. Ndopandakati inini handina kuzvigamuchira zvinhu izvi, asi kana ndafunga ndopandichaita sei pandichakuudzai. Ndopandakabva ndangosimuka ipapo nekutsamwa, ndobva takorongedza mangwana acho ndobva ndadzoka kunokumba. Tadzoka kunokumba takachitanga kugarisana. Ndofunga panapa takambopabva nepane maissues akamboitika kumashure, mbva taenda kunogara kusengeza 4. Taenda kunogara kusengeza 4 mukadzi waigara kuSt Mary's paMira. Ndobva wamufonera kuti uyo ugare kunobva tagara paopposite patinotsvairirana magedhi. Ndobva akabva amudedza. Ndobva tatanga futi kunetsana. Ndopakatanga continuous yekunetsana last year December. Yekuti hatina kuzomboita nguva yekuti tinofara mumba, inyaya yecontinuous kunetsana chete. Yakatanga December ipapo pakanointroduce mukadzi wake yekumusha. Saka chakazonyanya kunetsa futi tambobva panapa paine zvaitika izvozvo. Taenda kunogara kuzengesa ku4 padhuze nepahospital. Akabva achimufonera mukadzi yekuti chibva kuSt Mary's kunoti kwakure. Ambva auya naye futi ikoko kudhuze pekuti amozwa location unoti magedhi ayanotarisana. Ndopa akachibva auya mutsvagira. Mukati mimi mazviitire kuti munouya muchitsvagira munhu watiri kunetsana mbamumo padhuze nenapo. Madi kuti aende kogara kure. Zvikanzizvo zvazvineinewe nekuti hana kuuya kunogara mba mako. Iwe gara mba mako yanogara mba kwake plus handizi ndamuita sei ndamutsvagira ipapo coincidence dzangoita sei dzaitika kuti anouya achiwanira imbapo. Ndakati zvakanaka ai. Ane mwana here? Atone kamwe kechituka mwana. Kamwe kacho kekutanga kasati kasvitsa 2 years something. Kamwe kacho kacheche kakaberekwa musi unenge 5 last month 5 November. Ndopakaberekwa munhu wacho. Akabvisirwa pfumi here mukadzi apo? Iwo vanoti ndakabvisa. Ndomataurira avo. Vanoti ndakabvisa. Iwe enda kumusha kwako nemhaka yekuti iwe ndiwe waramba barika. Ina handina kukuramba kuti handichakuda, asi iwe waramba barika, asi ndo zvapo saka ndoita sei. Ndikati inini barika handisi kurikwanisa batadiwa nezviri kuitika zvacho. Ndikati asa panapa ende kutaura kudai so wane 2 months wasingaendi kubasa. Mukadzi iye anoenda kubasa, ina handishandi. Vese vakadzi vake vaanotsvaga vachizosiya. Ndofunga ane 3 vakaita vana wacho ndinowachengeta panapa sometimes kana ari maholiday sei holiday iyoyo tozoti vanouya. Kune vanasikana 2 vakamitisa vamwe vakadzi ndikavatambira. Saka apa zviri kumurwadza kuti akamitisa vamwe vakadzi vangani? 2 vane mwana kamusikana kanonzi Tanaka nekamwe kanonzi Tanya kavainavo. So vana vese munovachengeta ndini? Ndinoona kuti wapfeka here, waenda kuchikoro here, mafees tabhadhara. Nemhaka yekuti takanga tataurirana tikanzwisisana panyaya dzacho. Tataurirana tikanzwisisana ndikati vana havana mhosva. Saka pamhosva yaye kuti zvonizo mhosva yaye kuti inini uri kurambire ichibarika. Ndopane nyaya yese patatadza kuwirirana. Saka iye akabva atora mai vake panapa akanowaisa kunani kune mukadzi iye. Saka vamwene wangu wanga kugara panapa wanga wabva kumusha kwemurume wawo. Munhu wekuti anongoendapo wasiya vana woenda pasiyana. Saka wanga wasisina pekuita sei pekugara. Ndobva vanosiya kune mukadzi uya. Saka iwe wakuti inini mukadzi uyu ndiye akuchengeta mai vangu nemhaka yekuti imimi namai venyu makatadza kuna mwene wako matadza kuwirirana. Bva ndaona kuti iwe hauna mhosva ava hawana mhosva. Saka ndakachiona solution yekuti mukadzi uyu achiite achichengete mai vangu zvisina muromo pakati. Ndikaserera hazvo nemadzimai haasi kushanda epsaido. Akarohwa rini? Pane 2 weeks before. Kurava kuti upenyu hwese munogara muri vekungogara muchirohwa? Izvi hazvidi kana kuti inini ndizvikupure ndega. Munogona kuti maneighbors masikati anopanda achitorohwa nangu achitamba pa vazhinji vakamira pamugodhi apa. Atorohwa nhasi? Nhasi ipapa. Ichi chinhu chawandirovera musoro bva ndatizira ndakunyara vana vangu vakamira apa nevanga vakamira kumugodhi. Hazvizi kuti zvinhu zvinongoperera imomo. Zvekuti last week wandowaita hanzvadzi ndinyamuziva. Saka wakatozoti inini nyaya yekuti munorwisana yekurohwa vanhu haina kuita sei haina kuipa yakashata. Vanhu tauriranai zvakanaka pamatadza motsvaga munhu wekunzwisisai pane kuti munogara muchirohwana saizvozvo nekuti ucharohwa munhu achibva atizivi. Imi muchiti ndajaira kurohwa munhu ndajaira kurohwa munhu. Munhu hajairi kurohwa. Munorohwa munhu akuda kuzvifira umva afa. Wakati paponda panzwa nyamuziva. Ndipo pawakambva waenda
ndo pawakaenda